kuzoita zvinhu zvokutoididzira. Sinobona kumira mboga nemazuva mukana inguva chete unouya haigona kumanikidzira kuzoita zvinhu zvekujoinidzira swaga tana zvauya kwevamwe aiwa usagodoka zvako zvinouya zvitafutafu asi zvinotora taimu zvinotora taimu zvinotora taimu zvinotora taimu zvinhu zvinotora taimu zvinotora taimu zvinhu zvese zvinotora taimu mukana yaiburuka kwevamwe every time kwangu zvakaleza zinazichiri kwangu saka regaini ndipe namba wangu mazvita shoko racho ndarinzwa chakakosha kumirira mwaka nemazuva zvisandipotsa asi ndichaedza kuramba ndichigogodza izi vanoti kumbira unobiwa ukanyimwa bvuta ukabatwa unorohwa ndiri mukono uneshupa ndoshanda ndinotsova ndomba hazvisizi kuti unove manamba pamutsegasa kwini zvinodzimba kune mimba mabhinya mandisimudza big time kuti ndichike pandiri zvakatora time ndakutengesa hobhupero remaraimu ndakudiwa nemabhebhi kunge airtime lepainijelasa zvisi obvious kuti uchapfuma usiri kabias dzikamisa hana mungana unouya vakuru vakati zviri kumberi ndozviuya mwari wangu ndokutendai pachokwadi zvamunoita swaga vaudze zvangu zvaita kwandabva kwavakure ndichifaita nhamo pachipinya mwari wangu ndokutendai pachokwadi zvamunoita swaga vaudze zvangu zvaita kwandabva kwavakure ndichifaita nhamo pachipinya tana zvauya kwevamwe aiwa usagodoka zvako zvinouya zvitafutafu asi zvinotora taimu zvinotora taimu zvinotora taimu zvinotora taimu zvinhu zvinotora taimu zvinotora taimu zvinhu zvese zvinotora taimu kuti unzispike kuti ndinziswaga kuti anzi disco kuti anzi dada haujable namakes zvinotora time swaga zvinotora time yo big up HKD yo big up Mabinya yo swaga makanyanya yo respect Cheesy Flex yo Spike and Lukangano yo big up EM the baddest producer out of Mutare.